dari utinda do fumaya mushirime unge Mukwasha wangu acha kwanza gari ni mwana KwaShe uteza waruda pfuma yavo novamari so uri kuzvinzwa inoyarini kupfuma yavo so chama no mafazo tá so todos de mai timu kuira akambuka karore akatizi akatizisa akapita apita greku akazosungira maida chimba papfuma dzomwana wedu daakanga usama manyora kuti ndikachaka mamchajazi Mombe 8 mwana wangu angatienda chikoro akamutisa achienda chikoro anga ari form 2 saka matisi akamita neeji yake vakoma vakachema kuti ano titore mwana tichengete. Saka after uyu mwana anegore 8 months aimunogera bindura saka anoja bindura pamid September ndokazoti achada nezvako aingomutoenda chikonzero ndaumba kwenyu. Saka uyu akamboshingirira kugara mubindura kusvika December. Saka pamutesa apaita basa aingoita mari mangu ndaitomubhadhara changokwanisa maybe kumupa mwana $50 from that time nguva iyo. Saka musikana yakazona zvaoma ati baba munomutaura ndichakwasaita unosana mombe dzako 6 kama namakora mwana 18 dango lidzikei yango lichipedza naizva rodaidza uku nokuti yangobvisa 17 minus 1 something izazodzokeredza kushama tora mwana nada ichi munomuti ane bhairo mutemo unotunga vanhu vanotora vana vachirwa maziveni dzinotora saisa 6 mombe zvinoyari samanya angataura dzo kurumidzai nokuti ndakataura muchazogumbuka nendokuteerai mudanga raamai rababa ramukombo
nokuti ndinozoti vese varimo muchikuita muupenyu hwako. Mise 1 month. Hausi wataura? Wakada kuti? 2 years. And unorora hanzvadzi yako mise 1 month. 2 years. Muno makwa unoda kuti kana munhu waziva kuti amboswa usazvide. Show remorse. Nini pise. Enda haisa manyanga 1 month. Ari kutongopa chiketuru. Iri basa rikuwari. Ndinozoti 1 month haikundi kana mbudzi chahawena. Tikutera kuno. Mombe 1 250 times mombe 6. Manyanya kurumidza korokoza kuziya. Mimi mwedzipera mama wake. Samanya pamwacha. 1 month. Pangurele tano. Amelo tundukundoe kumiririra. Kuchema kuti pawani mandu vanyo anogona ngoyo nezvane kawa. Chidaro. Samanya kama boss. Kuti 2 years. Kuti panenge abata pacho anenge atuya napo nokwana mombe 100 gara hakuna yakumba kasi tozoti katira nechiketura tinoona zvakapfuura izvo asaina kuzara iro taura henike anogona kuda chuya chine period yekuti pamati 1 mwedzi anogona kuda nemari ye1 munhu asi une period yekunge kwacho akana pachuya chidaro zvinotiveruii vose papanda muti 1 month nenhau yekuti aza kutsini ndikozaito muti 1 month vane mombe mbiri toda kwa 4 months uchifema zvinovhara kuzoti akura asamahonzora kuzvakuda samanyanga 1 mombe yakauya sasi tinozoda kuti mombe dzipedze neperiod ye6 months masi vazotaura mombe 250 amombe sungai vachaoda kumbira taura imo sekuru wavo tazviri kukumbirawo kuti pa 250 yawanda mombe mari dziri kunetsa munongouya nemombe dzinoti makauya nemhuri mamatakurira magaba ache emukaka kana kondesi mwana naye vanokanya vachiyamwisa ndonozimhoso vavhurire bhailo kuti vada kutanga kuchajeni kuri kubhailo munosvika mombe 9 remuteme kuti watora mwana ari mwana mudiki ndikuzonzwisisa fambai nepati kufamba napo ipapo tinorarama zvakanaka teererai muri mo zvataura makazvitenza mumbo pata makatonaumba kwei zvataura nasamanyanga rapa mungoita sai anditi kwakurungodo kuti pamwe kutseketu dzavo zvaramba mapiwa period ye6 months. ari makabuka na asinongoro